bhasikoro versus zvitina because bhasikoro harinolei zvitina zvichinda mudenga ka isu rinonda zvitina kwete bhasikoro toridii bhasikoro hatidi bhasikoro isu togoda zvitina zvedu nothing else kana ukakona kutipa zvitina zvedu chipe mari totsvaka toita plan B totsvaka zvimwe zvitina isei guys for the people shura raitikawo muzuva ranhasi hana umbotoona nguva kana yekuti ndikwanise kuchinja nangononga dhirezi randakwanisa kunonga ndoranga riri pedu rana ndikapfeka iro rizurei zvakanaka zvikadii ava baba yekera ava vakanga vachitema yekera zvitina vaitema nonzi kugadzira rodhi yekuti zvitina zvataireva zvinereva zviya kugomo muchiri kuziva gomo ratingamhenana ndichiti takatenga zvina kuseri kwegomo ukoko ndiyo zvatakasiya tabhadhara ndisati ndadzoka kuno ndichinda kupi kundoperekedza dhai ndakasiya tatenga zvitina vhidhiyo rino racho rotorimo heya taurirana nemunhu wengoro mumwe wanga akambotisengera zviya because vakava vanzi vari kuda kutengesenga zvitina zvacho hanzi vakati zviri kure ndikazviwisisa ndikadzoserwa mari yetransport yanda ndikasiyira musikana akati koka kunoti tigouya ndobva ndidzosera mari yachona akati vakati kure kati no problem asi ndichiri ikoko ndiri kugoko kuku ndaifona almost after a week ndobvunza kuti zvitina zvangu zvakasengwa here ndichifona musikana nditaura kuti zvitina hasa zvasengwa because kuri kunaya handiti ndaitozvitaura every time ndokuma muvhidhiyo kuti ndiri kuudzwa kuti kuri kunaya kwagutu then ndobva ndati I think ndofunga before ndatouya futi ndobva ndabvunza vanhu vakazosenga zvitina zvangu here vanhu zvikanzi aiwa zvikaenda kundosengwa zvodi zvofufunyuka saka kwanzi ngasiyo zvakadero ndo mhinduro yandaiudzwa ini ndichitoudza vamwe vanhu I think nemuvhidhiyo ndichinzwa kuti ndaiupdata kuti kwagutu kuri kunaya kwagutu kukuna zvitina zvangu hazvisatosengwa mavhidhiyo acho nezvirimo mukati umu heya ndazoti no problem ndadzoserwa mari musi wandasvika yekuti vanhu vaifanira kusenga zvitina ndokuchibva ndati no chirega ndotsvaka baba vaive kumbotisengera vekutanga vaiva totaurirana palodi kuti vondiita mari ndobva ndati negosheta navo ndikati sezvo paive maindiita $6 pechi pelodi iko ndochinditewo $7 pelodi ndo zvandakataurirana navo vakati auraiti zvakanaka yaiva Thursday musi uya wataida kugadzisa kuti tiite zvokuinda kumaofisi kwana DA ukoko ndo patakasangana naye ndobva ndati chiina ugonotisengera zvitina paweekend akati sorry following day ndobva atini following day handigoni kuti ndizvisenge nekuti unoenda kubatsa kwake asi ndichida kuti ndinozisenga nevana vangu iri weekend kureva nhasi tika zvakanaka ava ndokufanira kugadzira zhira 2 days dzapfuura idzi kuitira kuti ngoro isazorovera mumiti vasvika makuseni na 5 am kuti vatange kusenga zvitina zvedu zviya 1000 inini mind you ndikutoti pane zvimwe zvitina zvogona kukona 500 maybe tinogona kuzvitora futi kana akatenda vari kusvika vari kudhumana nevengoro ivo vari papa zvitina wakandisa kwani hapana kana chumi kana chinzenze kana ungona zvifufu ndo zviripo zvitina zvedu zvakatengesewa kuda kuti niwo kanditengesera akatengesera mumwe munhu ndo zvakaitika ndokubva ndati no problem inini chirega ndese ava vabva vamanya vachiuya chidzoka vachizondiudza kuti ndo zviripo ndikati aiwa handei asi ndati no inanga ndikunomutsvaka mufacebook kuti nandimuzivi kuti phone number dzake dziri papo kana zita rake chahandinadzo kuzva rozikanganani nananyingi asi ndisati ndadero kuitira kuti ma-emotions angu adzake ndisazoita zvinhu zviri kana kuti ma-impulse decisions zvandabva ndaita ndafonyera vashe ndisabhuku namba dzavo mufoni mangu ndadzishayiwa ndikati rega ndifonyere vashe ndihwe kuti advice yavangandipa ndeyei ndobva ndavatsanangura ndikati vashe ndaita dambudzo randoda kuti mundibatsire naro handizi kuti robatsirika sei takasiya tatenga zvitina January uya tichiinda kwatakainda ndadzoka izvi zvinasi hanzi zvichisengwa zviri hapana munhu wacho unokunzi hapana pamba hatizi kuti uripi ndodini kana zvadai mundibatsire neadvice ndoenda kwanasabhuku here kana kuti ndoenda kumapurisa ndinomhangara nhau yangu yekuti munhu ndakatenga zvina kwahari ndatenga zvina kwahari zvichina zviya akazvitengesa futi amuzviona ndokuchibva vasha vati aiwa chimbomira kuita seizvozvo chiinda kwanasabhuku ndokudriva kusvika panasabhuku sabhuku vangu vakatoata maziva akatotsvuka hope vakanokokonzerwa vakamutswa ava ndo vazovadana vakauya tati patori pagedhi pavo ndokuvatsanangurira nyaya sabhuku ndokuna kunogadzirira sabhuku vati oraiti ndakutosiya ndima dzangu dzandada kuita dzekumunda chirega nditese tinde tochinotsvaka nyenge so that atizivise kuti
nevamwe vanhu because vanhu kuno kwandivasivi vaivapo musi uyu saka ndiye aigona kutibatsira kuti tizive kuti ndiva nani vanga vari pamawitness zvakare so sabhuku vaya vatiperekedza zvisinei ndikati isusu tichimirira kuti uyu baba yakera vaende kundodana iyekera uyu anga asingadeviri foni tochinzwa kuti imimi hamunambomuona panapa zvisinei zvinoita mwari vamuona aripo akatopfeka magemenzi ake handisi kuti uri kubva kusvondo yakati uri kutoenda kusvondo hino uya ari kuvhunzwa nasabhuku kutiyekera maodhiyo macho ndazononoka kuri rekodha tomubvunza zvezvina utondiudza kuti ndakandati inini zvita ndozvitengesa saka ndazvitengesa ndozouya ndozviforomera pedo nemi ndikati wakaudzani hambozviona because nandaimbobvuma that agreement yekuti uye uzoforomera zvitina kumba kwana vavava hatina mbobvira taurirana kuti tiite zvinhu izvozvo ndikati aiwazve iwo zvotoitaka isusu zvinhu tu zvatiri kuda edha ndidzosere mari katiedha wotidzosera mari kana kuti tapula saka sabhuku vangu akuti tasikazoti masabhuku anovhiya munhu kudaro kaini nemashoko munhu unokweshenewa gaizi ndaivatarisira kuti vakatyora ka ai pavazotanga kutaura ndati wow achivhunzwa kunzi iwewo pawakatengesa zvitina waitembei iwe uchinyatsozva kuti wakatora mari yemunhu uyu watora mari yemunhu uyu iwe wakunda kunotsvaka futi mumwe munhu kuti umutengese zvitina waitembei tikati oraiti andepo wakatengesa munhu zvitina yaitotora zvitina zve zvikanzi munhu wacho wakatozvishandisa waida kudai wakadai zvikanzi saka nau todini wati ndoda kufonera munhu wakati zvikanzi sarai kumashopu ko ndokwaangoda kuti siya sarai mashopu kwakunonyudza hariti kuti muinde tikati aiwazve isu kumashopu hatisari zvikanzi pane mumwe ndoda kunotaura naye anezvita zvake zvikandikataura naye munhu iyeye ini ndo ondipa zvitina zvikanzi ndazviramba ndikati nema iwe munhu wakatoda kuti tiza iwe kana wati tiza tichakuwani futi isu kuda zvita nhasi ndo zvatiri kutoda because 2 months dzese idzo waiva neplan iwewe pawakatengesa zvitina kuda kuti wanga uchiziva plani yako wati ndoda kutaura nemunhu ndogava vanhu vese izvozvi zvisitazodzingwa kanzi chisarai kuno chiri vatatu kudai ini nevari kuseri kumadzibaba kwanzi sarai kuno hatifani kunda takawanda nekuti ndofana kunotaura nemunhu iye ndoga nekuti izvozvo chatofungwa kuti inini ndakapuwa mari tikamupa mari zveshuwa asi wakutanzi vanofungwa kuti ndikati nini sabhuku inini munhu hamboindega kuti achokwadi right ndamuhwa zvoda kurongwa nekuti tinotsotsewa kana akakwanisa kutitsotsa mari yatakatenga nayo zvitina wakakwanisa futi kuzoidla wakadla zvitina mari ye1000 bricks nevanhu 2 hanoona ini munhu weprogramu nemunhu umwe womulocal ndo munhu wakadya mari handiti wazviona manje saka kana wakakwanisa kudya munhu vanhu vese vava uchinoita kuti atireve nhema atize izvizvichi tomushaiwa saka sabhuku ati tandienda naye saka handisi kuti nyaya yake ichaitwa sei tamirira kuhwa izvizvi takamirira kuno tanzi tisaenda tiri group angati ndoda kuti ane munhu ndoga wanoda kukumbira zvitina haana zvitina haana mari ndozvandoziva saka inandisi kuti todini papa saka after that kana tazoanza because tati nhasi ndoba toda anza kwete mangwana nhasi ndoda anza haungati iwe takakubhadhira mari yezvitina iwo zvitengesa futi zvoita mohwa sei mahwa sei asi nezvaitika izvi zvinorwadza zveizvozvo zvinorwadza anofanira kuti angodzosa chete anoona kuti handina haribudi haritaurikiri kuti handina angodzosa asi mazviona sei maitiro aita paya achitsotsi hazvifadzi hazvikomboreri nokuti kutotiza kuti unokuenda kuchechi kutiza mhosva inogadzirisika uripo handakazodai ndikazodai nekuti siwanga watanzi ndokusiyirai bhasikoro ndibatire bhasikoro rangu ndodzoka pano tikati isu bhasikoro toridi isatidi bhasikoro rako isu bhasikoro vhesa zvichitina because bhasikoro harinolei zvitina zvichinda mudenga ka isu rinonda zvitina kwete bhasikoro toridi bhasikoro hatidi bhasikoro isu tongoda zvitina zvodu nothing else kana ukakona kutipa zvitina zvedu chipe mari totsvaka toita plani b totsvaka zvimwe zvitina azvizvi kutsvakwa tiri kutoita kana kuna vanhu vanogara mutazimatachi munomu vanazvo zvitano vanogara ma300 200 hatina basa nazvo tinongozvida tozvitenga izvozvo zvichingodei kusvika zvakwana ambozvona tisati tovenga kuti 3000 zvedu zviripo zvatati titofara kuti ndochitangira kuziva kuti ndiri kutsvaga 1000.5 panzvimbo ina handisi kuti ndichadii ena handisi kuti uchahwina here zvita zvacho nekuti wakambotibhuloka kuti tinde pamunhu iyeye saka ndo waaenda manje kuchinota ndosvaa zvakubvunza nasabu kuti iwe wakambobhuloka munhu iyeye chinoita kuti manje ufunga kuti munhu iyeye achakupa zvina chi apapa hatizi kuti munhu wengoro uchatenda here kuti isengera vatsoka vega kuda wanyimwa kuti tozobuda kuti ndibatsirane navava vakusimudza mota mudenga kudai because iri dombo ndoranga ragagwa saka mozviona papapapa kunyura kwechiarea chose icho chikusvika kuti
Mona kubva kwese kusvika uko kuno anoperera kuzasi ukoko. Ndoko anoperera. Yotangira zvodzoka shida idzoka nefoni futi. Bodaiwo so kusvika kuno kuya kuno moni. Taridzai pasi apo. Kusvika kwese kuno kunyura kwega kwega nachiita. Saka mabwe iro roda kutogadzirwa rakati chogoro kwadza mota. Sapa kuzama kwa kusvika apa kutongopira nemachakuita mahwemizi tinobaika. Kuzama kuti waza apa ndandahwa nekunyura futi ipapo pamunoona apa. Iri roda kugadzirwa kuti zvakanaka anotekera marovera kuti anyura. Saka mese umu mamusina mabwe mamunoona umu every day nekoko kwese kunyura kwandaita saka kwambeziswa mabwe kwese uku ndainyura ukuku. Saka apa pandazondorova kusvika ndikanorowa mabwe angasina kugara zvakanaka. Saka ndotopushwa futi. Pasina mandipusha nditi pane pandandanyura apa. Saka ndizvo ndaita kuti panoda kuti pauzadzwe mabwe pese apa every day ndinotonyura kwese ukoko. Ndo kwandiri kuno kuvanhu vaMwari vaya vanenge vachitiona veve hanimozviona. Kachizoti vanokwanisa kutibatsirawo nechikafu zvedu because simba rese riri kuperera mabwe. Mabwe ndo mari riri kuperera. Saizvizvi tikambosvika ndada kuti tidzokere futi totora semende dzimwe dzasara kahwani tozora mota yedu tozoisuka kahwani. Izvi vanhu vese vari kungotivhunza magutu mupadana kuti mune muchimboindepi kwese kuri kusvibisa mota kudai. Unyange ukaisuka uchidzoka pano kutozonyura chete. Kwese uku ndiri kunyura kwese kwamuri kuona uku. Ndo chiarea chega chanditambudza icho chinechi. Ndandirega ndopinda zvangu muyekera ndowane mahwemisi nhasi. Kozi ukabuda zvine changu apa zvibuda. Saka ndo kwatiri kuno guys. Nzvimbo iyo yakatoshata ino. Ndakuberi. Sihamba nebhazi tiri kunakirwa tulape tulute. Siyacela ube tulape tulute. Siyacela ube. Mangwana nenda kwagutu kunotenga mabhirabo. Mangwana nenda kwagutu kunotenga. Wanakirwa basi. Zvakaoma kababa. Shanda oh shanda. Shandira gerona shanda oh shanda. Shandira imba yo imba oh imbira imba yo wanyura oh yanyura wanyura imba wanyura waimbo jeje sosekesa sasekesi kutonyura kwandatoita ndichitoseka so sefani keche. Saka ndazina kuzokupesera gari ngochi kupesera ngo apa ugondisunda gawani wopata kukoka simba because vanonga ari pasi pemota. Vanhu vaMwari ka munhu uya wazoti wanyira zvitina hino paasi wanyira zvitina paya waota kureva nhema. Ndaona kuti munyika muno mune vanhu vanonzi matsotsi apa vangopomera vachitova vaya vachitova uyai vachitova ngopome gwanzi ndo vakafamba vachiudza vanhu kuti zvitina hasi zvavo. Ndikati imi nyaya iri kubva kupi kwei because baba angototi imi makamati zvakati ndikatozvifunga ndibodi ndikati aiwa zvichirega tiigase nyaya iwe wakati watikatengera zvitina last time ndiwe wakati bloka kuti tinde pane munhu uyu watatahwa nevanhu vese tinzwa nezvitina ukati bloka ukati hana zvitina. Ndikatombobvunza nonani nawo kuti imi uyu munhu hana kuti bloka kuti zvoni iye atenge kuzvitina pamwe munhu une zvitina azviramba akati handizivi ndemumwe wandandinayewo asi ndofunga mazuva kwainzwa ava baba Simba ndo vari kufamba vachiudza vanhu kuti zvitina hasi zvavo izvo ari uye ndopa ndazogasa nyaya ndikati aiwa iwewo bhudhi imi ndimi problem ndimi makanga muchizvitaura imi makati musaenda kumba uku nekuti zvitina hasi zvavo. Nhasi uno ndo mukomosi wekumbira zvitina saka tatina nasabhuku akatoda kuti ameke assurance yedu kuti tizive kuti zvitina izvi uchatipa yakati hautipi. Saka kwanzi zvitina tozvipuhwa vawirirana nemunhu wacho. Saka ngachindofunga anogona kutiwanirawo zvimwe futi ndonga zvekuzotenga kwaari asi washaradza kuti wakagwadziwa nezvakaitika tikati isasi mhosva yedu isati sivagari kuno isusu takatodzoswa kunzi hamuna zvitina nebaba vakazotengesa zvitina nemunhu wepiri. Saka tazofonera vacho tikavazivisa zvakare kuti munhu uya watichi tinopuwa 60,000 tikati ananasabhuka vakati aiwa ngapachitwa make sure kuti zvitina izvozvo zviri kutozosengwa as soon as yesterday because anogona kuzotengesa futi mukanonoka. Handide kuti itori mhosva kutengesa zvitina ruviri uchijuta vanhu
haunozviona nekuti wanga woda kureva nemauti musikana uya nyenge uya wakandidzosera mari yengoro akati iye nyenge ndiye wakanditi onani ndakamutumira meseji kuti zvita ndakutengesa zvandokutengesa zvitina zviya chinipai namatauro navanhu vaya vakatenga zvitina kuti vazive kuti zvitina ndakutengesa ndozvozvifomera kudhuze nekumba kwababa Simba. Nyenge yati amubvunza nyenge akati ngaandikwandire handina kana chinhu nokuti iye nyenge akasitori nanhamba dzemunhu wezvitina saka kureva kuti mukomana itori tsotsi iye pache zvake saka mataurirwo azvaitwa navanhu muziva kuti munhu wacho wanoita zvechitsotsi ndo zvatazoziva saka tamirira kuti tingoziva kuti zvazvetinopwa tokolekta nguvai vanga chitanze kutanga kuzviverenga mangwana baba vacho vanga vaurana vakasachinja vakachinja mwoyo kureva kuti isusu tinongodzokera kune munhu uya toti toda mari yedu ndo zvingoripo chete amozvona ndo zvazvinoita baba Simba unoenda mberi uchidzoka sure